Vadikani tasvika muchikamu chiye chatinongoswinya nekuti chiringaziva chinenge chekukwikwidzana nesu zvakanyanya. Chikamu chokupedzisira tiri muchirongwa Maisamba Show. Takuda kutarisa, takuisa pachikero kuti zvazvakanakira ndezvipi, zvakawanda here kupfuura zvazvakaipira, kana zvakaipa zvakawanda toita seiko, nekuti donzo rechirongwa nderekuti vanhu vanodanana ngavarege kukanganisana nekuti vashanda vese, vanhu vari kuda kuzowanana ngavarege kuti vakanganisane zvakare mhuri dzedu, nokuti munoziva kuti ukakanganisa baba naamai zvinodudunuka setsangadzi. Wadudunura pano asi inonosvika uko, zvese zviri munzira iri kududunuka zviri kududunurwawo. Saka toti kudiko, Dr. Kusena? Ndinoona paine matambudziko akawanda kupfuura kunga vanhu vachishanda zvakasiyana. Sekutenda kwatamboita paya, chikuru chimwe chandaona apa ndechekuti shanje inogona kupudza hukama haina gentleman kai. Saka iyoye kuti tivhare nyaya iyi yeshanje zviri nane vanhu vange chishanda vari kwakasiyana. Kana zvakonewa kuti wasashande vari kwakasiyana, zviri nane kuti wapiwe mipanda yakasiyana yekushandira, tingati madepartments, kuitira kuti mumwe namumwe ashande asiri pedyo zvakanyanyisa pane mumwe wake kuti basa rifambe. Mashoko makukuta ari kutaurwa kuti kana zvamanikidza, shoko rokumanikidza maridzwaka, kana zvamanikidza aiwa chishandai madepartment akasiyana, kuti avari kwavo muonanawo panguva dzekudya kwemasikati, muonanawo panguva dzokuenda kumba. Evanice, ndinoti iwo makambani kana achinge atarisana nevanhu vakadaro, ndinoona sekuti Maisamba hatigone kuzozviti aiwa hazviiti tinenge taita tinonzi mutongera utsinye. Zvinogona kuitika kunenge kwazvinenge zvaitika. Ndinoona sekuti idanho remakambani aya kuti vatore dzidziso yakasimba chaiko kudzidzisa, uyezve mitemo seyataura Dr. iya uchikwanisa kupatsanura kuti kana ari mudzimai kana ari mukomana ngazvizikanwe nekambani, nekuti pane dambudziko ndepekuti kana zvisingazikanwe zviri underground sevasikana nevakomana hazvinyanyi kubuda pachena. Maisamba munenge muchingofungira kuti vanenge vanoti, asi kune vakawanana kambani ngaizviise pamutemo kuti pano tinodai kuitira mangwana kana takuzoona zvakukanganisa vamwe, zvakukanganisa mafambiro ekambani, vanhu ivavo vanenge vakukwanisa kuonekwa kunzi ndiwo dambudziko. Asi ngati zvakaipa Maisamba kuti vanhu vashande vese. Ndoda kuti ndingodzoka ipapo ndichisimbisa nyaya yangu nenyaya yekuti chokwadi kusiya pehukama kunouraya pundutso yekambani iyoyo, uyezve kuti tinobudira sei munyika nenyaya yekuti pehukama kana pachinge papwanyika panoda. Ndangopa mucherechedzo wekupedzisira ndichipedzisa Maisamba. Baba naamai vari kurima donje ravo kumusha, warima donje ikambani ibhizinesi kairi ratambotaura riya. Baba vanotengesa donje riya, vanosvika wotonotora mumwe mukadzi worova nemari, vanozodzoka kana zhizha rasvika. Maisamba panofamba sei? Ndoda kungoti panorwadza ipapo chaizvo. Ndiri kuuya kwauri Nelson, tataura zvekuti vanhu vanenge vari mumabasa avo pamwe chete. Ngatimbotii kana kuti baba vari vanhu vaye vakuru vanotarira, vanogara misangano yekambani, vonzwa pari kutotaurwa vanhu varisingasenze, vanhu nyope, vanhu vari kukanganisa kambani, wobva watonzwa ndamai vari kukanganisa, vari kudi ivo vari imomo mavari vanomiririra mai here, kana kuti vachataurawo chokwadi kuti aiwa vane nungwa, basa ravo riri kurakidza nungo. Ngatiitei zvinofanira kuti nyaya yacho uri kuiona sei Nelson? Ikoko kunenge kwafanana nekutuka mai pane vanhu. Saka vachataura here vanogona kungoita kunge vasina kukunzwa, asi kana mapenyu mega vanozoibvunza nyaya iyoyo. Saka inonetsa. Chatirongotsimbidzira pano ndechekuti zvazvakashatira ndo zvakawanda kudarika zvazvakanakira. Dzimwe dzacho shungu dzevanhu dzinoita kuti vazoti ngatishande pamwe chete, mukazvitarisa dziri kunyanya kubva pakufungidzira kuti neimwe nguva baba kwavari kuswera vachidai, neimwe nguva mai kwavari kuswera vachidai, asi kufungidzira kazhinji kunoparadza zvinhu zvakawanda. Saka ndinofunga kuti vanhu tikangoshanda pakasiyana zvinoita kuti tinge tiine pundutso yakanaka munyika. Amai kwavanoswera vanoshanda nesimba vachida kuzonoona mudiwa wavo vanenge vasuwa manheru, baba kwavanoswera vanoshanda nesimba vachida kuzonotengerawo maruva kumudzimai wavo vaswera vasina kazhinji manheru. Saka zvakakosha kuti tishande tiri pakasiyana, asi chandingakumbira kumhuri yeZimbabwe inisi wechidiki
ndechekuti tiri kwatiri ikoko semhuri ngatichicherechedzei kuchengetedza mhuri dzedu. Kana vari baba, chiremekedzawo mudzimai wako uri kwauri ikoko. Kana vari mai, remekedzawo mhuri yako uri kwauri ikoko. Zvinoita kuti kuya kuda kuzoshanda pamwe chete kunoitawo kushoma. Mune makuona kuti aiwa zvoshuwa baba vanoshandawo panzvimbo yakasiyana neyangu, asi vanondiremekedza, vanoremekedza mhuri yavo. Ndizvozvo mashoko akabatana ari kutaurwa nenyanzvi dzedu pano. Asi munoziva here kuti nyaya yekuwanana iyi, nyaya yekudanana, inyaya yekuzviramba, inyaya yekubvuma munhu kuti achavimbika kwauri, iwo uchivimbikawo. Zvino kana vanhu vasingavimbane, ko munomborooranei? Munenge marooranera kuti muite sei? Mweya wokungofungirana, amboreswa vakumboreserei, vatakura munhu nemotokari mavatakurirei. Upenyu hwekupikitana uhwu hune utano here? Nekuti ndo zviri kupunza wanano dzakawandaka, ndo zviri kukonzera mhirizhonga zvakare zvekungofungirana. Iye zvino izvi tiri kuona vanhu vakawanda vari kuurayana, vamwe vari kuzviuraya. Takaverenga mumapepa nawo kuti murume akangoona mudzimai wake asina kumira zvakanaka nomumwe murume vachiita zvakashata, akabva azviuraya. Zvinochionai kuti isarudzo inotorwa nemunhu pamusoro peshanje chete. Ko wambofunga here mhuri yako? Wambofunga here vana vako? Wambofunga here mangwana? Tinoziva kuti mukadzi nemurume ukama huye hwokuti munogona zvenyu kurambana pane kuti mumwe munhu afe, asi hatikurudzire kurambana. Ndakuda shoko rimwe chete rinongomisa vanhu, kudzikamisa vanhu panyaya yedu yatanga tichitaura ipanapa. Shoko rimwe chete. Ndotanga newe Nelson. Ndinotenda Dr. Samba. Regai ndingotsimbidzira zvakare pandambotaura kuti kufungidzirana kazhinji kunouya nekuda kwezvawamboona mumwe wako achiita. Saka pamwe pacho imwe isu ndisinotanga kudenha mumwe wangu kuti azopota achindifungidzira. Saka zvakangokosha kuti kwandinoswera ngandiratidze mumwe wangu kuti ndinomuremekedza. Kana zvichibvira muri kukambani kwenyu, tumirai amai mameseji erudo. Kana zvichibvira muri kukambani kwenyu, tumirai baba mameseji erudo. Itaiwo zvinhu zvinoratidza kuti muri kuvarangarira muri kwamuri. Zvinoita kuti kufungidzirana kuve kushoma. Saka isi tiri kuti kushanda pamwe chete kunodzikisa nyika. Kushanda pamwe chete kunoita kuti makambani asafambe, nekuti rudo kazhinji runopinda pakati pekushandidzana kwakanaka. Ndizvozvo mashoko esimba radzo mukati merudo. Zviri ndiri kuuya kwauri, zvinogaroitika here kuvadiwa kana kunhu vanhu vakawanana zvokungotaurirana mangwanana akanaka kuti mai makachena, kana kuti mai vanotozonzwa kubasa kuti inganhasi wakarova Eva May, baba vanotozonzwa kubasa kuti tai yenyu yarebesa iyi, kana kuti kola yakani. Zviri matiri here izvozvo kuti titi ndiro kudai, ndiri kukufungai, ndiri kukusuwai? Vanhu vanozvitora here izvozvo kanonzi maita sei kuti muzotaura izvozvo muchidimbu? Ndizvozvo maichisamba, nenyaya yekuti vanhu vagarisana ava. Aiwa, pamazuva ekutanga zvinoita ka, kana vanhu vazoti garei, handizivi kuti kakukanganwa here, kakujairira here. Nekuti kana wazonzonzi ende wakachena kubasa, hashuwa waita zenza. Handiti ko baba sei musina kundiudza? Handi munoona tinoramba tingodzoka kumba kubasa. Saka ndiri kungoti mhuri yeZimbabwe vakarorana kana kuti vari kuzotarisira kuwanana, kuimbana chinhu chakanaka. Rudo harudzime nenyaya yekuti makore awanda muri mese. Ngatirambe tichikuchidzira maichisamba kuti zvifambe. Ndizvozvo chiringaziva checho kukwikwidzana nesu zvakanyanya. Shoko rimwe chete Dr. Rudo ngaruwepo, asi tisabatanidzane zvekubasa. Kana zvichikwanisika mukomana nemusikana vasati varoorana ngavaedze kushanda kwakasiyana, zvinotowandurudza rudo pane kuti vange vari pamwe chete. Saka kumhuri yeZimbabwe ndinoti zvichigoneka ngatibatsirani chaizvo kuti tishande zvakanaka tiri pabasa pamwe chete kana zvirizvo, asi zvisaenda kumba kuitira kuti tiwa tichichengetedze mhuri dzedu. Ndizvozvo mashoko makukutu chaizvo. Vadikani, mukupeta chirongwa isi tiri kuti kuroorana hakusi kudenhana, kudanana hakusi kutsvakana. Ngatirege kutsvaga nhongwa kuti nokuti wazodai zvikazodai ngano dzacho idzo hadziperi. Kune vamwe vanongogara vakazvisuwisa upenyu humwe chete, nhai munozofara rini? Imanga mitandadzana nesu, madzidzei, maonei. Aiwa, sunungukai kutiridzira kana kutinyorera muchitipowo pfungwa dzenyu. Regai nditore mukana uno wokutenda nyanzvi dzedu dzatyaira chirongwa zvakanaka. Dr. Kusena, Eva Nice, that's a good name.
Evanice tinokutenda zvikuru, Nelson tinokutenda. Vadikani munoziva kana toita zvinoendeka. Zvikuru sei tiri mumaisamba show, chiringazuva chino kwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Ngatisanganei pane imwe nhapi tapi, svondo rinouya panguva imwe cheteyo. Ndine wenyu Dr. Rebecca Chisamba.